Hi guys, welcome to our channel Tife Files TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pasocial media. Buffalo Souljah akanyora patwitter yake akanyora kuti I'm the richest Zim artist out here, hate it or love it. Munozviziva Buffalo zigoti yakaita budget ye2k ndozvaakanyora, asi vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya yacho. Vamwe vakadedza kuti money doesn't make you a good artist. Vamwe vakati it's not like tine basa nazvo and stuff. Vamwe vakati kana uine mari wadi kuassista mazim artist kwete kungotudza kuti wakaita budget ukatambisa mari ukatenga zvakati. Vamwe vakati aiwa unoziva kuti wakupengeswa nemari yeremix yefire emoji. Vamwe vakadedza kuti zvakaimba pafire emoji zvakadhakwa, unotongoonekera kuti haugoni kuimba. Vamwe vakanyora kuti Buffalo Souljah naProphet mari hakusi kuita mari kwenyu hakusi kugona kuimba. Vanhu varikudzera kuti Buffalo Souljah naProphet vedu banga naye vakangofanana, havagoni kuimba. Vamwe vakanyora kuti Holy 100 uye rasta rakanyudzwa mucrimora naRPL akaimba ngoma 45 songs naiye Buffalo Souljah mese hamugoni kuimba, makangofanana same WhatsApp group. Vamwe vakati he is saying that he is the richest in Zimbabwe, Zim artist in SA, not in Zimbabwe. Vamwe vakadedzera kuti uri rich uri kuSouth Africa kokote in Zimbabwe. Vamwe vakadedzera kuti aiwa usakangana kuti pana Japreza ndiye munhu ane mari kudarika Buffalo Souljah. Saka ndonyaya iripo guys, Buffalo Souljah akuzvidedza kuti ari rich, asi vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa une mari kwete kuti uri rich, pakuzoti uri rich apo wakanganisa. So ndonyaya iripo guys, I don't know kuti munoti kudi. Kana makatarisa iye Buffalo Souljah mukona kunge ane mari yakawanda here kudarika yeJapreza, nokuti vamwe vatodrega neJapreza munyaya yacho. So ndongoti guys, don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much, it means a lot. Nokutendai nekuramba muchiita semuchiti supporter. Thank you so much, I'm out.